makadi hama dzinodiwa vari kumativi mana tinokukwazisai ndofunga patiri kukwanai muri vapenyu muri vatano nhasi rarimwe zuva nhasi tiri kukubatai tiri kuconcession kudhuze nekuwatakai kuya kwatikamboenda nhasi ndafamba ndiri kufamba nachihera mazuva ano makadi chihera ngiyaphila njani soko mina ngiright ngiyalibingelela muli eZimbabwe sehlangene phela kolunye uhlelo lapho esikhuluma khona lani silitshela phela indaba ezimnandi indaba ezenzakalayo namhlanje sisendaweni yeconcession phambi kweWatakai ibizo langikhona sendikhohliwe kodwa indaba esilethele yona indaba esimangazayo indaba engachaziyo indaba ezwisa ubuhlungu ngiyakwazi kulabanye abazibuzayo ukuthi Drewmas media wayilokhe libe le ndaba ezibuhlungu indaba ezingachaze ngethemba ukuthi kwelilanga sizaliphathela indaba ezalichaza yes amadzinodiwa ndozvikutaura nachira kuti mazuva ano tiri nenhau dzinosuwisa asi inhau yekuti ndozvinenge zvichiitika panguva yacho kana pane zvinofadza tinokuunzirai zvekare nhau yatafambira isi nhau inofadza inhau inotokatyamadza yemwana wechikoro hanzi akangoti ari kuchikoro achibva tambidzwa bhuku rekuti akope manotsi akuda kunyora manotsi abva tanga kuona utsi kusaziva kuti utsi waibuda mubhuku here waibuda mumaziso kana kuti pane zvaitika hatinzive ndonhau yatafambira kuti tinzwisise kuti chii chakaitika indaba esihambele yona oyindaba esenze sasafika kulesi sigaba ngisokuthi kulomntwana wathe sesikolo wacela ibhuku emnganini wakhe wathi mngani wami ngicela ukubhala amanotsi phela njengoba kade ngingabhali ngikope ekubhaleni kwakhe waqalisa ukubona intuthu so singakwazi ukuthi ule problem yamehlo maybe why esentuthu kuyini okwayenzakalayo kodwa ungabona phela abantu sebebiza iDrewmas media which means phane nyaya kulento echamanzi so singaliqedeli isikhathi mahlabezulu manini silinike phela umntwana wangikhona ezikhulumela abazali konke okwathatha indawo kusenzakala lizizwe lesingaliqedeli isikhathi nasi tine urombo nekuti hatichakwanise kuti tisvike pamusha pacho nekuti ndofunga muri kuona rodhi dzacho patikamira pane madhaga uyezve mvura kutara kuno kuyakutonaya saka kuti tifambe mota yedu yadzoka yetadiki nekuti hatina kunge taziva kuti nzvimbo yatiri kusvika yakamira sei saka regai tinzwe kuti ivo vachati kudii senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas media. Drewmas media taking you to another level. Ndakatanga ndandine imwe shangu yangu yandodzidza nayo yakatanga ndipa mabiscuits ndakamaramba yavhezo ndipa mazepnex ndakamaramba and then siye vanosendera manotsi pagroup and then nandafoni ndopa ndakamukumbira bhuku rake pandakasvika kumba marimwe zuro ndakasvika kumba ndavhura bhuku po pabuda chuzi cheblack ndopa ndakabva ndavhara kufesi kwangu ndatanga kungonzwa dzungu marimwe zuro futi ndopa ndakaudza hanzvadzi dzangu kuti ndiri kurwadza nemusoro and then nezuro ndopa takabva kuchikoro ndichitoti alright mine ndinotesa pakugara mamwe anonzi mama wangu mememo chiti pamwe ndiwangu akwanisa kundibatsira ndipa mapiritsi pandakadzoka ndasvika mabrothers angu asati awacha mauniform ndati kuti ndisina kuwacha mauniform rege ndinokucherera mvura uye ndakatanga nokuchera mvura kuchera mvura yakasviba ndati ndinokuradza pane mvura yakachena ndakabva ndaenda ndakatsiga bhaketi ndakabva ndasangana nenyoka yaida kundiruma ndobva ndatiza svika kumba uyu Gerald ndobva nditi kumvura yakachena yona kupa ndinondiratidza ndopa ndakabva ndamutsora tobva tatanga kuenda tise neimwe friend yangu ndasvika musikana iye akangoapia pamberi pangu obva ndova nemupini ndopa ndakabva ndadonha pasi ndasumuke mabrothers angu ndopa akanditora achindiendesa mumba ndobva ndati mine nditangira kubikira ndozorara nemusoro wangu kurwadza ndakuda kubika ndopa ndakabva ndadonha and then handizoziva kuti chii chakazoitika from now on. Okay, tripa kuti waenda kunotora mvura yakachena wati wakaona musikana wewe abva kurova nechi nemupini wabva wadonha wanga uri wega saka waita zvekumuona sevision tichidzoka kumashure shamwari yacho mane nguva yakareba sei muchiwirirana atiwirirane chingori maclassmates saka isi shamwari yako yekuti munongokumbidzana zvinhu saka after hauna kuzoenda kuchikoro from kurwara kwako ikoko
kuchikoro ndakaenda marimwe zuro ndopa zvakaitika ndipa ndakavhura bhuku and then nezuro ndopa ndakadohana nhasi ndopa sinoenda kuchikoro. Okay. Asi Alright, kumashure kwaimboita sei kana dziri nhau dzemanotsi usati wakumbira musikana yepesa pa unomboita sei? Pesa pa ndembokumbira musikana anonzi Privi natinofara. saka zuva racho vanga varipo vanga vaenda ku vanga vasina vanga usati vanyora manotsi acho. Ko chikafu pakukupa chikafu usina kukumbira zvanga zvafamba sei? Aita semunhu zvanga zvafamba sei? Kare apa taitomboshiyana chikafu but apa ndingorambawo noti mama wangu andiudza kuti usatambire chikafu chavanhu ndakangotanga kuramba chikafu. Okay. Saka ukura kuti pawakatanga kuramba chikafu mune here kana kakunetsana kamunomboita muklasi zvekuti unogona kufunga kuti maybe ndo saka akaita izvozvo? Takatombotukana anga anditsika ndoba ndakamudza kuti ukunditsika hanzi kweyo kumirira pamberi pangu. Ndoba ndakamudza kuti iyo kana watsika munhu unomudza kuti sorry obva handiti sake wodotosvitana ndandati nabva zvandozviita totangoona siyana. Saka after manetsana ndo paauya akakutambidza chikafu? Chikafu akanditambidza kare aida kunditambidza kare. Saka chakatanga kunetsana nechikafu chii nekuzopiwa manotsi chii zvakafamba sende zvipi zvakatanga? Chikafu. Akatanga kukupa chikafu achibva zokutsika uchibva zomukumbira manotsi. Okay. Saka pawamukira pacho wakambozoudzwa here kuti chii chaitika wanga uchiita sei? Hausi kurwara izvezvo uri munhare right? Handisi kumborwara. But kuti wakabatsirwa sei unoziva? Okay. Alright, besides nhau yenyu yemusikana uyu shamwari yako pane here zvimwe zvinomboitika kana kuti kuchikoro zvamusinganzwisisi? Kuchikoro zvinomboitika. Mamwe maticha anombotengesa machokoleti mamwe achitengesa maneklesi saka ndo zvandongofungira unoti handitenge zvinhu zvavo. Okay, kuti tiri kubvunzira panyaya yekuti zvinhu zvisinganzwisisiki zvinoitika muklasi o kuchikoro wakambonzwa here nhau dzakadaro? Ndakambozvinzwa. Chii chinoitika? Ndakangonzwa kuti hanzi pachikoro pedu pane Satanism saka ine ndakangotiwa pangotara kwevanhu. Okay, vechireva izvozvo kwangu nezvinhu zvinoratidza kuti kune Satanism kwanga kwaitika chii? Class medu every day megara muchionekwa nyoka. Like Monday to Friday? Last year. Saka nyoka yacho yanga ichiitwe? Nyoka yacho yaingoonekwa kusati kwetigare chete. Yobva yaite sei? Yotongoti yakangoonekwa vanhu vakangoti nyoka yobva yadzokera mukati. Mukati zvamukutaura mukurati muklasi menyu mune mwena wekuti nyoka inopinda. Chii chiri kuitika? Muklasi medu muklasi mateidzidzira mamune mwena mateito nyoka iyo maitogara. Hamuna kumboudza here mumwe ticha kuti apa kune nyoka chichi? Hapana. Imimi saka mukuru wati sevana maiona nyoka everyday motadza kutaura? Handizivi kuti vamwe wakaenda kundotaura here because mamwe madezi ndaisaenda kuchikoro. Everyday yawataura ndezvenguva yakareba sei? Kusvika gore ripere here kana kuti mwedzi? Yange last term iri last year tiri maform 2 ndopataiona tamu yekuda kuvhara ndopataitanga kudziona nyoka idzodzo. Asi kune mahuswa muraundi like kumaklasi paraundi pemaklasi panze? Pane heji. Okay. Wataura kuti maiona nyoka wabva wati taidziona. Inyoka hwani here kana kuti inyoka dzakasiyana uye nyoka yacho itype ipi yenyoka? Nyoka yacho isanzwisisika. Sorry. Dzimwe nguva yangobudisa musoro kusati kwatigare yangobudisa musoro saka ende futi munext class makatoonekwa futi imwe nyoka imomo. Apa pawati sorry takudzokera kumashure wati uchienda
watora mvura waona nyoka yanga ichida kukuruma yanga yakaita sei? Nyoka yanga ni yellow ne black. Yanga yakafanana here nenyoka dzamaimboona kuchikoro? Sationa kuchikoro ndiyangoona musoro. Hatione body yaingobudisa musoro. Alright. Asi mimi maisatya here, tinoziva kuti vana mukatoona nyoka chero kari kadiki munotomhanya kuti ye nyoka muchiudza maticha. Apa sei mainyarara? Taitomotiza muclass. Apana pauchazoti woenda kuclass, woenda wega kustaff unoudza class isinogona kutanga kublame because class yedu ndozvairi. Okay. Asi alright, class yenyu hamuna here maprefect kana kuti maclass monitor anogona kuripota nyaya dzakadaro kana kustaff kuchityisa kuenda? Last year tasina maprefects akaiswa gore rinori. Maclass monitors class monitor wanga warimo. But vamwe vaitiza kuenda vaitanotichetiswa punishment mune zvakaitika muclass medu. Saka vamwe vaitiza isusu tenge tasara taiona nyoka iyoyo. Taura kuti wakaona musikana wawanga angakupa bhuku remanozi wakunochera mvura. Une here kana kuti dzimwe hope dzaunomborota dzisinganzwisisike kana kuti unotombomurota here kuhope? Musikana uyu ndinongoona body but face hainyatsokuoneka. And ndiri kuchikoro ndine zuro pana ndakarara. Ndakarota achitonge vari kuuya kwandiri achida kuti sewe kuramba chikafu chedu, sewe uramba kutijoina, but ndinongona body handimbone face. Saka unoziva sei kuti ndiye? Body inooneka. Koro penyu ipapo ndiwe here watanga kusangana nedambudziko rekudonha iroro kana kuti izvozvo zvisinganzwisisike? Pane musikana akambodonha anonzi Lini. Akatotransfer. Ndisingaziva hangu kuti ndizvozvo here kana kuti ndozvandakangonzwisisa. Kuchikoro kwawaimbodzidza usati waenda pachikoro apo wakambosangana here nedambudziko iroro? Handisati ndambosangana naro. Mushure mekunge bhuku remanotsi rapiswa wakazodzokera kuchikoro? Handina. Usati waenda. Okay. Ndingangoti nezuro kuma8 dzemanheru ndakafonerwa ndiri kunzvimbo yeConcession kwaMashazhike kuAtakai ndichinzi mwana angokolapsa. Vanogara kuConcession ndokwavanogara vachibva ikoko vachienda kuchikoro. So from there ini ndakangotsvakawo transport ndosvika pasini pakanga paitika incident iyoyo, ndokutsanangurirwa navanhu vaivepo kuti mwana akanga akolapsa kudairo. Ndakanzi pakandodanwa mufundisi weSalvation nemudzimai wake vakasvika vakandobatsira mwana. Asi vanonzi vachisvika mudzimai wemufundisi uyu akarequesta search remwana, akaselecta mabooks. Aselecta mabooks, pane bhuku raakatsveta parutivi kunze kwamabhuku ose akanga ari musearch iroro. Apedza izvozvo akabva abatsira mwana back to normal. Ndo paakabvunza mwana achiti bhuku iri nderani, akataura kuti ndere tingati schoolmate yake anova classmate yake zvakare. Ndokubva mukadzi wemufundisi iye akataura kuti bhuku iri harina kunaka. Ndokubva bhuku riye ratorwa rikapiswa. Saka zvadero takazoita effort yekuenda kumba kwemufundisi weyo, since pandakasvika inini vakanga
resolve nyaya yakanga yaitika iyoyo. Tikasvika kumba kwachona, unfortunately handina kukwanisa kunge ndichitaura nemudzimai wachona because akanga atovata achitonzi angosvika ndobva avata, haana kukwanisa kana kutombodya chikafu. Asi ndakakwanisa kutaura nemurume wacho, akaexplaina maexplainer andakanga ndaitwa navana sekuru vakange varipo pachiitiko ichocho. Zvandakangoudzwa nana sekuru ndo zvakandiudza, akangovimbisa kuti musakonana navanhu, imimi ingotsvakai way forward yenyu murunyararo, moona kuti nyaya yemwana ingastabilizwa sei. Asi aisimbisa kuti ishu iripo ndeye kuchikoro. Kuchikoro ndo kunofanira kunge kuchinyatsokuonekwa kuti mwana angashandirwa sei kuti agone kunge achikunda maspirits iwayo ari kuchikoro kwachona kwaanodzidza. Ndanzwa muchitsanangura kuti mai mufundisi makasvika vatorara zvekusagona kutaura nemi, zvichireva kuti vanga vaita basa hombe kana kuti zvavanga varwidzana nazvo zvanga zvakakura. Ndingangoti muexplanation yachona zvinonzi musikana uyu paakandoatakwa nemaspirits iwayo, friend yake anoti ndingangoti best friend yake yakabva yaita seutufu kuhakira, ndokubva yatotakurwa kubva ipapo, ndobva yatonotsvetwa kumba kwayo. And then mai mufundisa vachibva kunobatsira uyu vakabva vabva ipapo futi vachindobatsira futi friend yacho. You see. Saka kuhakira hanzi aiita sei? Aitaura here? Ikoko mataurirwa azvinoitwa. I'm not sure about it because I wasn't there. Zvinonzi kwakanobuda zita ramedhem wekuchikoro. Explanation yacho pamaspirits achona pakumanifest. Ndanzwa muchiti vakati musanetsane nevanhu, asi imimi tongoti ndimi because ndimi mune mwana namufundisi vanga vatopisa bhuku remuridzi instead of kunoridzosera, zvichireva kuti matomutsa dzimwe hondo kuchikoro. Ipapo pachafambiswa sei kana kuti zvinoitwa sei? Handizivi kuda ivo pavainditi munofanirwa kunge muchitsvaga masolutions akati simbei, otherwise vaitaurira panhau yebhuku iro rakanga rapiswa, because ivo vaiti bhuku iri ndo tingangoti backbone yeattack yemwana. Okay, mwana anamatirwa namai mufundisi mamutora izvezvi, saka muri kufunga kuitei kuti agone kudzokera kuchikoro zvakanaka? Right, izvozvozvo ndingangoti pane hanzvadzi yangu iri kuDarwin, ndo yakakwanisa kubatana namukoma Andrew neshamba, vakandosvitsawo ishu yachona ikoko. Handiti inini zvanga zvisiri mupfungwa, but effort yavakatoita ndakatoona kunge itori way forward kunge ndichikwanisa kubatsirika kuchikoro kwachona, because right now kuti nditi aende kuchikoro nezvazviri so I don't feel even comfortable. Okay, baba, tiri ipapo zvekare panhau yechikoro yemwana, taona kuti dambudziko rabva mukukumbidzana manotsi, ari kuti hana foni yekuti anga achisenderwa ake manotsi achinyora mugrupu mumabhuku ake, akunokumbira vamwe, ndopakubva kunetsana uku. Imimi munozviono sei sababa, nekuti zvatangira pakuti akumbira manotsi emwana emumwe? Ipapo panonditi batei, since zvinhu zvachona zvinenge zvichinetsa, mafoni avanenge vachida anenge achinoti dhurei, nematsvakiro atinenge tichiita mari yacho inenge ichinetsa. Uyezve foni iyoyo yachona ndakaona nemafungiro angu, ndakaona kunge that spirit yakatsvaka kune weakness, yaona kune weakness, yakaimplanta idea mumwana yekuti akwanise kukumbira manotsi kune munhu waasingadyidzani naye stereki. Ndo mafungiro andiri kuitoita pari zvinezvi, handi munoona. So ndingangoti hangu sababa taakutomanikidzira kuti ndigone kuita effort yekuti ange aine foni
kuita kuti ishu yekukumbira manotsi kumunhu asingadyidzani naye zvakanaka idini itidarike. Kana pachiuya imwewo ishu inouya neimwe elevation tinenge takuona kuti ingaresolvwa sei. Zvichireva kuti apa muri kutsvaga vanhu vanogona kukubatsirai kuti mwana adzokere kuchikoro aende kunodzidza zvakanaka asina akabvumba mirwa o akaiswa shield kuti asabatane nemaspirits ari kuchikoro. Ichokwadi, sekuti kunoku kwachona ndingangoti secondary iri pedyo ndeapa pajumbo maina apa still ikoko kune zvakambonoda kuti itikei handina proof nazvo, asi zvine chekuita nemaspirits api iwayo zvakare. Saka unogona kuti wamubvisa ukuchimuendesa uku, handiti tichizvoona pamaspirits, handiti munhu anenge angori futi patrack anongosvika futi achisangana that problem. Saka ndiri kungoti inini deno zvaibvira ndakwanisa kuwana vanhu vanogona kuti ndibatsirike mwana ongodini ongoramba achienda kuchikoro ikoko. Kana asvika O level ndichinge ndisina mari yekuti apfuurire mberi pachikoro pacho pane A level, anti munoona. So ndikakwanisa kubatsirwa ndichinge ndiine mari anongopfuurira mberi osvika A level ari pachikoro chipi chimwe chete ichocho. Tichidzoka kumashure tinoziva kuti nhau ngati maspirits dzinogona kuti netse, handiti dzimweni dzenguva unogona kushaya kuti moprova sei kuti ndizvo kana tazvisi. Tanzwa mwana achitsanangura kuti hanzi kuchikoro kunooneka nyoka. Temu yakapera nyoka dzichingoonekwa kwavaigara. Vakambokutaurirai here vana? Uyezve tanzwa zvekare divi remwana kuti hanzi vanotya kuti voenda vonoti nyoka, pamwe unogona unoti nyoka wodzoka yoshayika ipapo, asi izvozvo vakazvikuudza here kuti mimi sevabereki munogona kugara pasi pamwewo mumwe mwana akaudzwawo mobatsirana mombononzwa kuti chimo vasvitsirawo kune vakuru? Ndikangoti ishi iyoyo yakapinda munzeve dzangu nemaexplainerwa azvaiitwa nemwana, but inini handina kunyatsozvitora serious since kana tingangoti mumabuildings panogona kuita crack, panogona kuita mwena, nyoka inongofamba unogona kungokaruka wakuiona payadhi, asi itori nyoka yemudondo isinei nechekuita neumwe munhu. Saka handina kunyanyozviisa mupfungwa dzangu. Pandiri kuedza kubata ndepekuti handisi kuspiritual side, ndiri pakutoti iyoyo nyoka inogona kuti paita crack iri kuoneka, nditi nyoka inogona kuonekwa one day youraiwa, asi iri kuonekwa every day. Hapana chiri kuitwa ko inofanira here kuzotanga yaruma mwana wechikoro kuti chikoro chizoreacta, kana kuti maparents mimi muchizogara pasi nyoka yakufanira kutanga yaruma mwana here? Community yechikoro of course kana ari machallenges wavo vana vataura kuti nyoka temu yese iripo, ndo basa kare community yechikoro kuti iname kana ari madziro kana ari makomba, nekuti besides izvi zvemaspirits izvi mwana anorumwa nenyoka ine poison akafa. Ipapo ndingangoti tinogona kunge takati nonokei kuzvifunga. Inini pache zvangu handaubvira ndazviisa mumusoro zvakanyanyisa stere kuti ndidzame nazvo. Okay, because nemaziviro angu generally nyoka haigare pane noise. Munoziva kuti maform 2 anenge ane 1 year abva mumagrade 7, noise yacho kana kusina teacher, saka nyoka yacho inogara sei? Ameno kana iri mwena maybe inogara kune noise isingazi. Ndingangoti since nyoka dzachona isinganyatsozikamwa kuti imhando ipi, since yaingoonekwa musoro, ndingati hangu pachirungu kune anonzi mahome snakes aya zvebrown zviyazviya, handiti unogona kuzviona zvichitongotenderera munogara vanhu, handi munoonaka zvimwe zvachona zvinenge zvichitotrekawo makonzo, because makonzo anogara nevanhu. Since haina proper identification, hatina kukwanisa kunge tichizoita follow up yakanyanya. Asi imimi sekunzwa kwenyu kana kuti nenhuronde pachikoro,
besides zvaitika kumwana wenyu hapana zvimwe zviitiko zvinogona kunge zvichiitika here chero ikanzi satanism haizobate mwana wenyu ari ega? Hapana here vamwe vana vamakambonzonzi chiitiko ichi chiri kuitika pachikoro ipapo? Ndingangoti inini handina kuda iye anogona kunge aine kumwe kuziva besides kwandinako inini. Mwana wenyu asati aenda kuchikoro uku kwaimbodzidza, hana here kumbobvira sangano nedambudziko iroro? Ndingangoti haana. Diwa pari zvino takumbonanga kwamufundisi kuti tinonzwa kuti nyaya yacho vakaiona sei, ivo pakubatsira mwana zvakafamba sei, plus nenhau yatanzwa yebhuku, tanzwa kuti hanzi bhuku rakapiswa. Saka toda unonzwisisa kuti bhuku rakapiswa ndere mwana here, mumwe wemanotsi, kana kuti zvakafamba sei? Ngiyathemba balaleli sesisukuma lapha esikhona sesisiya lapha okulo pastor khona lapha umfundisi okuthiwa wayathandazela umntwana lo ngesikhathi sebanjiwe lidimoni. Sifuna ukuthi sifike siyezwisisa ukuthi ibhuku leli abalichisayo balichiselani, njengoba lapha ekhulumile ukuthi kuthiwa kwakungasobhuku lakhe. Yilo ibhuku elatshiswayo and lalichiswelani and latshiswa njani, kuyini okwayenzakalayo. Yikho sesisukuma kathesi sesisiya khona la siyezwisisa indaba yakhona. Chira tonzwa kuti bhuku ndo ranga rine mweya here, spirit yacho here, kana kuti spirit iri behind the book? Kumbe spirit sangikhona isesa ibhuku laliphonga kusetshenziswa njengecontainer ukuthi lithwale spirit. So sifuna ukuyazwisisa ukuthi kuyini okwayenzakalayo. Makadi muri eZimbabwe, ini ndinonzi Captain J Madzura, ndiri kwaManda School. Nesuro manheru nguva yekurara ndakafonerwa, takabuda sevafundisi tichinzwa kuti kune mwana anga atakwa nemaspirits. Takabuda takaenda ikoko ndokunoona mwana achitambudzwa nemweya yakaipa. Takakwanisa kunamata nemwana. Mwana uyu ari pachikoro chaanodzidza chandisingakwanise kudoma nezita nokuda kwemutemo, uye tisina kupirwa mvumo handikwanise kuchidoma. Mwana akanga achitambudzwa akakumbira bhuku remanotsi kuchikoro. Akumbira bhuku remanotsi, akakopa manotsi. Paakakopa manotsi, pazvaitaura mweya yakaipa iyi payamuataka, ndiyo nguva yazvikapinda mumwana kuburikidza nemanotsi aakakumbira kushamwari. Nguva yaaimanifesta mademons akataura kuti tiripo 60 demons paari. Hungu pano matikurira, asi tichamubata kuchikoro. Izvi zviri zvinhu zvakatitambudza kuti zvibvise, because mweya yacho yakanga ine nharo. Mukunamata kwataiita pamwe chete nevanhu vakanga varipo ipapo tichinamata tiripo, zvakanga zvisiri nyore kuti mwana uyu aitwe set free nokuda kwemweya iyi yanga yakamubata. Mweya iyi yaenda, mwana akave free. Vabereki vake vanga vari kure, vana ava vanogara vari voga pamba vachiloja nehanzvadzi dzake uyu mwanasikana uyu. Saka vauya vabva kwavanogara baba vacho, vakauya pamwe chete nedelegation kumba kuzotenda. Isu ndokubva tati aiwa ngatidzorerei mbiri kuna Mwari, tikudze Mwari, ndo vagona kuti zvinhu izvozvo zvisvike pazvasvika. Hatisi simba redu, asi isimba raMwari kuti mweya yakaipa inobiswa kuburikidza nokunamata. Chii chandikadzidza ipapo? Takadzidza kuti vana vechikoro kana vari kuenda kuchikoro ngavapiwe zvinhu zvakafanira nevabereki vavo. Zvingadai ari zvipokunyorera, ungadai kuri manotsi avanotsvaga kuburikidza zvinhu zvinoiswa mumafoni. Mazuva ano kwaane technology yekuti vana vanogona kutora through internet kana chii, mwana anotora zvinhu zvake kubva ipapo. Zvino kana akuita zvokukumbira vamwe vana, ndo paakuzoita dambudziko iri rawinga mwana uyu. Hazvina kumurova ari ega,
shamwari yake paikauya kuzoonawo kuti mumwe wangu uyu arohwa nazvo, ndobva atakwa futi vari pasame school. Ndobva tatomubisa ipapo ndokuenda futi kuanother house kunonamatira mwana uyu. Patikanonamatira iye wechituu zvakare, takutora mabhuku ake zvakare echikoro. Akatora bhuku rake, akatora bhegi, akanoona mukati mebhegi rake muine chingwa chakaora changa chirimo, chisingabikwe pamba pavo, chaasina kunzwisisa kuti akachisa ndiani. Kubvunzwa nevabereki haana kugona kuzviziva. Matove nechingwa changa chirimo imomo chakatoora, zvitaura kuti anga atoisirwa chikafu again kuti agodya kuti akanganisike zvakare. Saka zvinhu zvandadzidza kuti vana vedu nokuda kwesatanism hatichanzwisisa kuti mweya yerudzii iri kuitika. Isatanism here chii chiri kuitika muupenyu hwevana mukati mezvikoro. Chokwadi zvanga zvisina kureruka, kusiri kunamata, kusiri kuti takaenda sevana vailoja vari vega, pangadai pakaitika zvimwe zvinhu zvakaipa. Asi nokuda kwokutiwo Mwari vakapinda nekupinda kwavakaita kuti chiitiko ichi chibatsire mweya wemwana, zvinhu zvakafamba nemufambiro wazvikaita zvakanaka. Saka ikurudziro yandikazovapa kuti vana vavo vanofanira kuramba vachinamata, vasaasociate nemafriends avasinganzwisise, uye vagutsikane nezvinhu zvavanopirwa nevabereki vavo pamba. Vasapiwe zvinhu zvokudya kana zvingadai zviri zvokupfeka, vasapiwe zvinhu zvakadaro. So ndo zvatikasangana nazvo munzvimbo yedu ino inonzi Dandamira Mazvita. Tiri ipapo mufundisi, ndanzwa pamatsanangura muchiti mademons anga akawanda, asi vakati tinozomuona kuchikoro. Pari zvino mwana asati aenda kuchikoro, mune here zvamuchavabatsira nazvo kana kuti zvamakavaudza kuti vaite kuitira remangwana rake? Tinoziva kuti kana pada iso inenge yahondo yatanga, zvichireva kuti pari kudzokera kuchikoro vanenge vakatogadzirira vakamirira. Ipapo munopaona sei? Yes, ipapo ndakapa ndichiti mwana uyu ane kuchechi kwaanoenda. Ndakati hatisi kumutora kuchechi kwedu isu, asi kana achida kubatsirwawo nomunamato sevafundisi hatirambi kubatsira, tinomunamatira. Chaapo ndechekuti anofanira kugara achinamatirwa kuti agokunda hondo iyi. Yaakuda kuti aramba achibatsirwa neminamato, aramba achibatsirwa iye achizvinamatira semusikana atibve zera, achizvinamatira kuchechi kwavanoenda ikoko. Ndiri papo mufundisi, ndofunga mungagona kutibatsira pamweya. Chanzwa mwana achitsanangura kuti vanomboona dzinyoka, zvichireva kuti nyoka idzi kwaari dziri kuya spiritually kana kuti physically, hatizive ipapo. Nyoka idzi ari kudziona kana atakwa nezvinhu. Kana ari normal hapana chaanoona, asi nguva dzaanoatakwa nezvinhu zviya ndopaanogona kuzviona zvinhu zviya. Isusu hatizvioni, asi anenge achiti ndiri kuona icho, ndiri kuona icho, ndiri kuona icho, ndozvaitaura mwana. Okay. Ndanchida kuvunza kuti since bhuku iri raonekwa semufundisi one vafundisi, makazoita sei nebhuku racho? Kuti ameno kuti makazoita sei nebhuku racho? Right, nebhuku iroro rakabva ratorwa bhuku iri newechikama anolojawo ipapo, ndokubva aribvarura bhuku iri, ndokubva rapiswa. Rakabva rapiswa nokuti iye anga asingadi kusvika pariri, aita akangoriona chete mweya wacho hazvaiita zvakanaka, aita unga achatodonhera pasi kana kuita zvimwe zvinhu akatarisa bhuku iroro. Saka wechikama anga aripo kuita kuti zvipere, ndobva aribvarura anolojiwo pamba ipapo, ndokubva aripisa panze. Tochidzoka zvekwamuri panhau yebhuku apa pakuti weukama akaripisa, nyaya idzi dziri spiritual.
zvichireva kuti papisa apa apisa bhuku, asi chinogona kunge changa chaiswa pabhuku chichishandiswa ndo chamunenge manamatira imimi samufundisi, zvichireva kuti mweya anditi. Saka pakupisa bhuku mwana achizoda kudzokera kuchikoro, ipapo mukupaona pakafamba sei, zvinhu zvanga zviri right here kuti zviitike, kana kuti paifanira kunzi panamatwa ochinzi mwana usisatambire bhuku, dzosere bhuku kune muridzi? Bhuku ranga riri rake, bhuku nderake. Manotsa akatora uko ndakaiswa mubhuku rake, mavara ndifunga aiswa mubhuku rake nezvanyorwa umo, ndo zvanga zviri spiritual. Bhuku nderake nezita rake, ndo bhuku ranga asingadero raitaura kuti bhuku iri. Saka akatora foni akakopa manotsi mubhuku rake. Akatora bhuku remumwe mwana shamwari yake kuchikoro, ndobva anyikopa manotsi achisa mubhuku rake. Zvichitaura kuti ndifunga zvaaikopa izvi ndo zvanga zviri spiritual kuzvinhu izvozvo, ndo pakaisiwa zvinhu zvache ipapo, ndo kumanifesta kwaaiita achita sei, achitaura. Isusu kuti uzive kuti chokwadi kana zvakamira zvakadai, but ndo zvaitaurika kumwana achitambudzika achitaura saizvozvo kuti ndakapiwa manotsi, ndobva ndakopa manotsi. Ndo pakatangira hondo yacho ipapo. Pakayipachera ukubona njani? Ngiyalibingelela Mahlavezulu, sehlangene phela futhi ngiyathemba lizwile lapha sithi maninsi efika phela lapha komfundisi lo akwanisa ukuthi phela ekhulume lo mntwana lo ebanjwe phela ngamadimoni oyimimo emibi. Sithe sikhuluma lo umntwana wathi hayi ibhuku lalikhona libhuku lo mngani wami engalicelile. Kodwa upastor lapha yakhuluma ukuthi simthandazela esemanifesta wayesala ibhuku elingilakhe, okuthi ukuthi ama-notes ayewakopile ewafaka ebhukini lakhe ezibhalela ngezandla zakhe yikho kwahle kwabuya le mimo emibi. So muli eZimbabwe ngiyaswela ukuthi akuzwisiseki, kunzima kwesabisa. Ngiyathemba lizwila umfundisi lapha ekhuluma ukuthi hayi ncali phela lifuna ukuthi abantwana benu bengahlangani nengozi ezinjalo, hambisani abantwana esikolo lilezinto ezikwanileyo. Ngiyathemba ngiyakwazi ukuthi umkhonomo weZimbabwe, umkhonomo welizwe unzima, kodwa liya try by all means ukuthi umntwana ezame sibili ukuthi ebe lezinto zakhe. So indaba engazwisiseki, indaba ebuhlungu sibili, ngoba umntwana khathesi nxa sokuthiwa sizahlangana esikolo, liyakwazi ukuthi abake bafunde emakhaya ukuthi ungathiwa sizahlangana egedini uyabukwazi ukuthi sezisitsha akayafiwa sibili. So nxa sokuspiritual sokuthiwa siyahlangana esikolo, angikwazi ukuthi umntwana sezabuyela na esikolo o kasoze buyele. Abakwanisa ukuncedisani, ngiyakwazi ukuthi likhona phandle, ncedisani umntwana phela. Ngeke siphombe ukuthi yana lokufunda ngoba kulomuntu nje ongafuni ukuthi abantu bephumelele. Nodiwa ndofunga nawe yathanga thina yo mayinzwa manzwa zviri kuitika, kuti chichi chiri kuitika mwana hanzi akatora piwa bhuku neshamwari akanyora manotsi, asi mukunyora manotsi ake ndopa kuti achivhura bhuku kuona chiutsi chichipinda maari kusaziva kuti manotsi aya painyora ndo paitora here nezvinhu zvacho kana kuti chi. Asi chatinotenda ndechekuti akazobatsirwa zvake. Ndofunga muri kuona background yatiri, taienda kapa chechi pamufundisi kuti tinzwe kuti basa ravakabata chichaitika zvakafamba sei, uye zvese zvovarivo vainamatira mwana aitaura kuti chi. Ndofunga manzo vatsanangura zvakaitika, saka pari zvino tichaona kuti zvichaenderera mberi here kana kuti zvinenge zvapera. Ngiyathemba abalaleli we-Drewmas Media la Mahlavezulu lizwile ukuthi uhamba njani, lizwile umntwana ekhuluma ukuthi kuyini okwathatha indawo. Yena uthi wathi ephiwe ibhuku wavula, ekuvuleni kwakhe wabona intuthu emnyama ingena, yamungena. Angikwazi ukuthi wayi-absorba, wathi sizukunuka kwangikhona yahle yangena emakhaleni, asikwazi ukuthi kwahamba njani. Kodwa yena uthi from khonapha wasenjani, qalisa ukugula ukuze echali ikhanda, wasehamba
ukhulumile okuningi ukuthi wasesithi seyukhamanzi wabona inyoka wabona isithunzi somuntu lwana efuna umuntu lwana wasemchaya ngani ngophini wasewela phansi from khonapha akasakwazi ukuthi kwenzakaleni sabuya kumfundisi umfundisi wakhuluma phela lemzwile echasisa ukuthi yena wafonelwa kuthiwa hayi kulento yenzakala sithanda ubonga inkosi ukuthi hayi umntwana wayehlala duze le church umfundisi wathi hayi siyabonga kakhulu ukuthi umntwana lo kade ekhuleka lapha ekhona ayakhona emasoka asonta khona kahlale esiyakhona nxa efuna ukuthi sizomthandazela sizamthandazela kodwa impi ikhona eqala kuningi okuzayo abazali kufanele behlale ngaphi besenkosini amazinodiwa isusu tantanyanyo netseka tafunga kuti akapisa chibhuku remunhu asi kana riri rake tinoziva kuti manotes anogona kunyora mamwe asi chikuru ndechekuti agare ari pamunamato ndo chimwe kukurudzira kwaitwa namufundisi kwaitwa zvekare nevamwe kuti dai vana muzvikoro umu varega kungotambidzwa zvinhu uyezve kuvabereki pane zvimwe zvekuti mubereki mwana anosvika pakuti ndikudo lunch chaiyo woregedza kumupa akuzonopiwa chikafu vanhu vakutora advantage neizvozvo nekuti zvinoitika muzvikoro vabereki hatizvizive kana mwana ati ari kudawo laptop yedzai kuti awanewo zvinhu zvaanowana nekuti ipapo ndomukupedzisira akuzotora nezvinhu ko unenge watadza chivo ndomukana yavanoshandisa asi ndo nhau iripo kuti ayo wakadai tashinga mukunamata asi chandifadza chiera ngechekuti kazhinji kacho tinowanzonzwa unzi sekuru ningi vaenda kunobatsira kwakati madzibaba ningi asi nhasi tanzwa mufundisi vabatsirawo basa veSalvation Army soko ngade mfuna ukubuza ukuthi kade mfuna ukukhuluma ukuthi abantwana fanele laba be-understand ama-situations asemakhaya ngoba ngeke mfike namuhla kumofu ngithi ndikhumbira laptop iyasina mari so abantwana fanele lathi si-understand ama-situation asekhaya but kulezi khathi ezokuthi ngeke sikwanisa uku-understand utitsha ufuna ama-notes kusasekuseni mina ngeke ngi-understand ngeke ngenza utitsha understand ukuthi ngikhaya asila mali kodwa siyacela abazali ukuthi labo bezama ongama-effort labantwana bezama i-effort yokuthi bezwisise so hama zinodiwa panyaya dzakadai ndofunga kwamutare tafonirwa hanzi pane imwe nyaya iri kuitika mwana wechikoro ari kubudirwa kana kuti ari kudonha chimanifesta achitaura izvozvo zvesatanism saka zviri kunzi headmaster vatiza ticha vazvivharira muklasi kusaziva kuti chii chiri kuitika maticha maheadmaster musadaro nekuti tinotarisira kuti kana vana vari kuzvikoro vanenge vakachengetedzwa asi kana imimi vatungamiri munochengetedza vana vakutya kuenda kuchikoro zvinhu zvakudaro hapana zvatinenge tichiita nekuti kwamuri muri vabereki uyezve munenge mune vana venyu kana zvinhu zvakadaro zvichiitika at least zvikaitika ngatione kuti tobatsiranawo sei uyezve vabereki vari mudzimba tinoziva kuti vana vanogona kuuya vachizvitaura seuye anga achitaura chihera kuti hanzi ndinoona nyoka ukauya kumubereki wamuziva ndiri kuona nyoka mubereki anogona kukuiginowa kuti hanzi uri kunyeba kana kuti ameno yacho condition asi zvinenge zvichiitika ndo patinozobvunza kuti munoda here kutanga maona mwana azorumwa nenyoka kuti mubhilive takaita nhau yekurushinga yechikoro mwana akangorumwa nenyoka ari muclassroom munoziva zvinhu izvozvo zvinoitika ndosaka tichiti vabereki vana vakachema vakataura newo mubereki kana mwana abvawo kuchikoro bvunza kuti kuchikoro kuri sei zviri kufamba sei kana pane machallenges onesanai vabereki mwana wenyu ari kudai here ari kudai secommunity batanai musapote kuitira kuti vana vabatsirike usoko engangena emaikini yabe sengani usentaveni umahomo kodwa indawo basibile engahlekisiyo abazali umntwana nxa evele esikolo buza ukuthi mntwana ufundeni kukade uhamba njani kunjani esikolo kumi njani lawe nxa ungumzali ungathiwa consultation hamba ku-consultation uyebona phela ukuthi ama-building esikolo ahamba njani ngeke phela sibe lomlindi eklasini ngoba kuthiwa kade kwakulomlindi eklasini lapho kwakuphuma khona inyoka so kufanele ubuze njengomzali ukuthi nxa kulomlindi eklasini lithe kuyahlala into ezitshiyeneyo so lani lingabona ukuthi isikolo silamali liselihlangana njenge-community selisiyavala imlindi liyana so asithanda ukuthi njengeZimbabwe njengesizwe sethu sabansundu sibe sigijimisana ngendaba ezinjalo zokuthi sivala imlindi o sibe silokhu sithola imlindi emaklasini futhi chimwe chihera pamwe ayisinyoka yemasatanist pamwe ingori nyoka nekuti muclassroom mune mwena hauna kuvharwa saka tinofanira kuti
kuti dai zvimwe zvinhu tagadzirisa torega kuvengana kana kufungirana, asi tichazodzoka tichikupai update tichinzwa kuti zvakafamba sei, zvichiri kuitika here kana kuti zvapera. Tinovimba kuti vanhu vaMwari vanobatsira vanotibatsira, kana zvarema tanzwa kuti vari kuendawo kuchechi kumasowe panapa varipo, tonzwa kuti zvinofamba sei. Asi senguva dzose, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga